Barumenda funga parushanga pakatanga basa yakaputika nyenyedzi ichibva kudenga ndokuputika nyenyedzi ichibva kudenga baba endi pai vakafukidzwa nomweya baba endi pai ndokufukidzwa nomweya pachikomo kwa mutare pachikomo kwa mutare patasvika pano nasi takasvitswa nomweya patasvika pano nasi takasvitswa nomweya patasvika pano nasi taifamba nomweya patasvika pano nasi taifamba nomweya. Yes. Yes. Nhanho nenhanho ndaifamba nhanho ndaifamba ndafunga kumavambo ndichifamba ndafunga kumavambo ndichifamba parondo rwenyenyedzi ndinofamba parondo rwenyenyedzi ndinofamba nhanho nenhanho ndaifamba nhanho nenhanho ndaifamba ndafunga kumavambo ndichifamba ndafunga kumavambo ndichifamba parondo rwenyenyedzi ndinofamba parondo rwenyenyedzi ndinofamba ndafunga kumavambo ndichifamba ndafunga kumavambo ndichifamba parondo rwenyenyedzi ndinofamba parondo rwenyenyedzi ndinofamba. Vetsinza vakashora vachiti urombe vetsinza ndokushora vakati urombe nhasi yatenderera nyenyedzi yedare nhasi yatenderera nyenyedzi yedare yakapfeka ushewe ngirosi nyika ipone yakapfeka ushewe ngirosi nyika ipone tarira uone pamvuma pamuzinda wenyenyedzi tarira uone pamvuma pamuzinda wenyenyedzi pakabatwa basa pamasvingo ndokubata basa pamvuma musangano wegore ndokubata basa pamvuma musangano wegore nhasi tobata basa ka pamusangano weruombeko pamusangano weruombeko. Yes, yes, andito. Nhanho nenhanho ndaifamba nhanho nenhanho ndaifamba ndafunga kumavambo ndichifamba ndafunga kumavambo ndichifamba parondo rwenyenyedzi ndinofamba parondo rwenyenyedzi ndinofamba nhanho nenhanho ndaifamba nhanho nenhanho ndaifamba ndafunga kumavambo ndichifamba ndafunga kumavambo ndichifamba parondo rwenyenyedzi ndinofamba
ndichifamba, ndafunga kuva vambo ndichifamba.